ne panam profit. Mana ne panam profit mishavela keda pala pakanti shavela ndizi abudiri wa mwana wewe. Saka bakupedza. Azukuna mwakati gogo. Kana vachisumuka apa mudai anozokurambira. Vana matirani mwana achitaura. Atora nombo ndakaona nemasango andakuziva manje. Jeni ndiregerere. Ndati jeni undiregerere. Ava varona vakati kuuya kuti gogo sori mpunge mwana anga akasaka njere. Akatora musiri ndimi. Vavagadzika dare vari pakati pedare mwana yakabva atota sei ndobva atosvikirwa futi vanhu vari pachi vanhu vari padare mwana obva atanga kutaura akati inini ndini Jeni ti gogo zvese zvichita ndiona mwana akataura kuti zvichiri zvinogana sazita inini ndiri mwana mudiki wakuru wangu saka ndikudawo kuti wowe gogo paanochenurwa kuri kuti inini ndaita sei ndachenurwa asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody Akanipokodera kati gogo munodi kudya susu makarera nokudya vana vevanhu ndikati kundaita sei naijeni hanzi ndichari kutaurwa nderenyi ndikati o ndakanza kurwadzikana ndikapinda futi piti akomboneti akatoza mwana akadaisi okukumba kwangu kati gogo mukunzi Jeni muda kudya kamusoro Takatiirera tukamba after Christmas. Ndakazvina ndikungoda kupinda kana ku4 months, kana 5 months. Ndakarwadzikana kuti nditi ndiuraye mwana womwe. Ndikaverenga vati Jeni ane vana 3. Ndokane vana 3 ane 6. 7 8 9 10 vazukuru vese sisina kuraya kana mwana wani. Saka imimi ari kunongedzai kuti muda kudya mwana wanhingi ndiani alipo mwana wa musikana muzukuru wawa wamaunza kudara apa nhasi ndiani amvesa musati vesa vakamutaura munhu wani kani vane mhuri vane family yavo zvaitaura mwana anozviziva zvichitaurwa nemwana wokumba kwavo aho so chinyarara aitinzwe mhai tiudzei aiti chii mwana makamunzwa achiti chii ini mwana ndaingonzwa achingotaura kuti Jeni ndo zvandaingonzwa kuti Jeni Jeni ndiani manje Jeni musaita wangu kosei makamhanyira kuti Jeni kuti ndizoziva zikuzivisisa vakauya enda naye pana muprofiti enda naye pana muprofiti shavela keda pala pakanti shavela handizivi abudiriwa mwana wewe saka vakupedza azukuna mwakati gogo kana vachisumuka apa mudai anozokurambirai vana matirani mwana achitaura atora nombo ndakaona nemasango andakuziva manje Jeni ndiregerere ndati Jeni undiregerere ndati ndikuona 6 times chikandwa ndikuona kumba kwangu papaipa saka vapedza kudaro bandati papaipa mpamomba kana vakudaire sikisinombo kudaire kuti ndazvinza makamuchiramba sei ndikadana ndikati ndazvinza mukombozo mamuchiramba kuti Jeni hamusi kumutaura ko nombo ndedzei dzataura sikisi but panyaya iyi kwaingonzi Jeni chete Jeni pakataurwa kunzi Jeni ari kuti wande upe akanonzi Jeni naDaniel asi akamudoro akumwa akambuche ano msasa wangu ari kuchegutu dzari kuchegutu sasa wangu ndiye ini tine mwana wani sasa wenyu ari kuchegutu ndeupi ushu ari kuchegutu kuno angari kunoke ari kuchegutu ndiwanochengetesa chishiri kana vachienda kubasa baba ndiani aidaro ipapa mwana yeye apaiudzani anenge pamwe anenge asvikiriyo handizivi aiudzani ipapo akasvikirwa kudaro aiudza vabereki vake ndaiudza imimi makazozviziva sei ndakazozvinza ndega gogo yamunzo zita renyu hamuna here vamwana Jeni hamuna here vamwana Jeni vasiri imi bhozi ngonzi Jeni chete ka hamuna Jeni mukomboni kunze inini nemunhu zvikuru wangu
aichema machidaro ndeuyu rega kuti mwana wacharume Alionaye? naimi amai mwana uyu aiti jeni achireva jeni upi handisi kuziva ipapo kuti aireva jeni aiti jeni kudii kwake lisa aiti jeni kudii kwake aingoti jeni panenge panga achinamatulana namadzibaba aingoti jeni jeni kudii kwake aita kana mariko kuti jeni chii airwara here mwana airwara ainzwei airowa nezvinhu Achiti nini ndikuda kwandiri. ane makore mangani mwana 14 years mutemo hautitenderi kugadza vakadai mumatare handiti mapoa then totora pfungwa dzevanhu vese vanenge vari mumatare iwayo handiti mapaona mupamome kuti vanenge vachindotungamirirwa dare nemwana ane 14 years achiuraya ukama hwevanhu handiti mapaona kana vakagara mumakomboni mavanotaura mune chinonzi chikombonism handiti mapaona chingatouraya ushamwari hwavo seizvozvo wakatopondwa neuyu mwana ane 14 years akagara pamasopedu apawo achitaura zvinhu zvaanenge achitonyatsoziva kuti kana ndanosvika kuya ndeichitaura zvakati unoenda kuchikoro here azviudzwa kuti unenge uchiita zvakati zvinowanikwa mumakomboni matorarama dii unoenda kuchikoro uri form 1 saka uendi kuchikoro grade 5 yena igore ripi gore rakapera unorwara chii wamboenda kuchipatara komoregere mboenda kuchipatara uyu mwana wenyu muzukuru mwana wangu amai ake vari mukati mwana paanorwara vanorege mboenda naye kuchipatara nokuti mukabata vanhu imi mutoshaya mari yekuenda kuchipatara yemombe munozoigona munotonetsera nemunhu angaita tonorapiwa kuchipatara muchinetsera nevanhu mutanga maenda kuchipatara nemwana kana arwara dhokta unoita matest unoonekwa kuti chirwere chaanenge anacho angona ngaitone chirwere chemagetsi emwoyo ndo chinokonzera kuti munhu anenge anogora bcause magetsi emwoyo kana asiri kurova zvakanaka munhu anoita kunge arohwa nezvishiri nezvichii ende atanga kuvhumuka naye mai mwana uyu makamboenda naye kuchipatara here paanonge achiti ndinonzwa musoro nedzungu mwana ndova kwanonzi chii chiri kuchipatara kwacho bcause muri kuti ari kuti haana mubvera enda kuchipatara kusiyana zvamuri kutaura imi pamakaenda kuchipatara makanzi chii but ari kuti handamboenda kuchipatara kwao saka uyu ari kutotaura zvisiri izvo bcause tiri kutomubvunza zvose usingaendi kuchipatara zvakandariye futi ari kutaura zvisiri izvo zvacho zviri kukonzera vanhu nhasi vaudza nekudaro imuri kuya muchiti akaenda kuchipatara iye ari kuti handina 14 years hatingati anorwara kana kuti anokoshiwa anokanganwa here hazvisi zvinhu zvese zvamunoenda kumadzibaba munouraya vana kana vana vachirwara endai nevana kuzvipatara vanorapiwa vasikana ava vanoexperiensa zvinhu zvakawanda pakukura vanasikana saka kana mwana arwara endai nemwana kuchipatara first unoonekwa kuti chirwere chainacho munorera chirwere chemwana muchiti kwai pane zvidhoma mwana akasvika pakuzotokanganisika nechirwere uyu anogona zvizvi kutodhivhelopa paari kana chirwere chimwewo then moti sika nenhombo nemaprofita munoenda nemwana kuchipatara anoiswa matest oonekwa kuti zvii zviri kuitika paari bcause mugova futi motinyepera isusu tiri kuzamara kuti tokubatsirai kuti aiwa ndakaenda naye kuchipatara iye mwana ari kuti handabvira naenda kuchipatara mimi ndingonamatisa mwana pane zvinhu zvinoda kunamatigwa pana zvinhu ukaona chinhu chitamba chidzokorodza pamwana chichidaro zvinoda kumbotanga mamboenda kuna dhokta una chiremba unoongororwa kuti chii chiri kuitika paari first chirwere ngachishayikwe kuchipatara chashayikwa kuchipatara ndo pamunoti ndikatimbotirayiwo kuti timbofamba naye tono ndizvo zvatingagadzirisa vana chiremba vashaya kuzwa kuti tiri kukonwa kuona kuti mwana uyu ari kunzwei so mupostori ari kupi varipo ngavawo vagona kutibatsira
ana madzibaba mamadoko atoadarana rakagadzirira madzibaba aitaura kuti hendeiko ikoko saka ndiko kuno plus mwana yana 14 years asi kuenda kuchikoro imhosva iyo akatotadza kutoenda nekuda kwezvizvo zvinoitika every day zvinokombata chero nguva zvisati tichikudzai mufanira chipatara saka kana vana madzibaba vachizvipedza sei zvichiramba zvinaye because kana muchiti ari kunamatigwa handiti vanhu vanonamatira vanofanira kuti vakanamatira kana munhu ane zvinhu zviri pari zvibve ko zvinozomukonesa kuenda kuchikoro sei izvo zvanamatigwa vanhu vakanamatigwa najesu pane pamungazombonzwa kunzi vasara vachirwara futi here handiti kana mwana akanzi arwara anisoona madzibaba akanamatigwa akufanira kuenda kuchikoro zviri pari zvinenge zvichinzi zvanamatigwa zvabva kusaka zvikaramba zviripo manje anenge anamatigwa here ngatiendei kunana madzibaba ana madzibaba tiudzeiwo problem iri pamwana chii chamuri kusangana nacho pamwana 14 years zera riri kutodarika ari kutoningirira anotodzamara kuti abhiuswa mwana yakutoiswa zvevarume izvozvi if you go through you find kuti vana madzibaba vanogona kunge pano mumwe akutoda mwana iyi tirikusangana nazvo muno mumatare movhundudzigwa nekunzi unofa ukasatonge uri pavari because ndo vane mweya iye akanzwa kunaka kwengoma dziya idzi wototi zvataurwa zvinotiita kuti anenge achingogara achitotyaikazuruka padaro wane zvidhoma tisimuone manje baba amene ari kutanga kutaura tibatsirei ndima tiri kutaura nemi tati ndimi muri kuita dare iri ramuri kuona riri kunosumudza amai avo vachiuya vachigunun'una kwamambo kuti ndiri kunangwa uroi kutotaura kwavari kutoita kuti ndiri kunangwa uroi nokuti pamune manamatira mwana waringa idedza zita ragogwa handiti mapaona saka tiudzei imimi kuti zvii nokuti ava havafanira kushupika nenyaya yemwana wavo imi muripo kana adedza kuti murungweni pasi pamire murungweni pasi pamire kuratidza kuti zvine chirevo imimi ndimunofanira kuudza vabereki vake kuti pamuri kunzwa achinoti murungweni apa anenge achireva zvakati paari kunoti zvakati apa panenge pachireva zvakati kuvataurira makuti vasaite zvekufungidzira kuti baba chinyewa paya mise maoko kavo zoenderera mberi pane kutaurika kwaitika pamwana achibatsiwa so zvakazotaurwa zvikanzi kune nhau yemukati mekurudzi kwavo iri kufanira kunzi igadziriswe pamusoro pezita riri kushedzwa nekudzinza kwavo ndokune nyaya vakanzi shedzai baba vemwana tisaure navo vakashedzwa baba vemwana vakataurwa navo so baba vemwana vashedzwa vataurwa navo panyaya iyoyo havana chavakapuka nacho nemazita aitaurwa ipapo havana chavakapuka nacho nekuti ndo vanhu vanga varipo chikumba kwavo pakushedza kwazvaita zita remazitete kuti mazita evanhu vekumba kwavo mazitete mazitete kwake uyu harina pariri kunopindira kune vanhu ujeni vakaziva kuti izita muzukuru wangu futi iye vari kutaura vacho vakauya avaroora saka inzwa ikagogweni avaroora dei vakauya nyararai tati imimi pari kutaurwa nemupostori ari kuti paidedza zita mwana aidedza zita rekumadzidza kwavo mazitete avo mazitete nekuchichi imi ndimi vana tete vacho ini handisi muri chii ini ndiri gogo muri saka musiri imi chinhu wacho ndini dei vakauya mubaba handikuri kushorai dei vakauya varoora ava mumustori igogo zita ramanzwa riyeri nderekwaobvious kuti muzukuru wangu saka avaini kanda nhombo kumba kwaobvious here kana kuti kumba kwani nhombo dzaikandwa kwei pamba pamukwadzire nemuprofita ava pamba
ende mwana we aite uya kuda kuda kudhuma mudhara wangu ari panzapa Muprofita ndouka. mambo vari maprofita ndiwayo tuwa Asi pane munhu akanangorwe. ndi Yeah. ndokenanga kuti andiuraya mwana ndakupidza musoro Vakananga vachidi. aitotaura neziti aitotaura neziti Tikuti vaiti vaiprofita. handizi kuti angaiprofita nyaya yakaitika pakapa uyu mwana uyu mambo kwanza anonzi paanoita problem paanonamatiriwa anoshedzera zita iye pache zvake kuti jeni maprofita anamosha Aitaura ndianiko. mwaitaura mwana uyu Akaita sei asvikirwa. mwanenge asvikirwa ndizive kuti kana ataura saka simaprofita atadanira anga ari kuvanza kuti kuti ndo vaibatsirawo uyu paitaura nezvekuti jeni wezi chingoti jeni chete risina senge vana jeni vakawanda saka ndokatati avatibatsire kuti painzi jeni paine wei ava manje ndo vari kutaura kuti darira iveporanga ridarira jeni wemumusha mava aki baba vacho vakatobvuma kureva kuti vanatete vemumusha munza mwana zita rikutaurwa avanonziwo jeni manje bata vamunext door Saka muri vana jeni. muzukuru wangu mwana wangu Vakanzwa zita zvitaura. katikana nhombe Vakuvavirei. akati ukana nhombe chivaona akati tagara muberere Nhombo dzaikandobati. kumba kwangu ndichivaona nekuudziwayo sikisi nombo ndiregerere jeni ndati ndiregerere jeni akazondikuza ndimaoko achitaura nezita rangu Muri jeni wozvei. indiri jeni Asi jeni arutagwa hamsini. kumba kwangu Ayo, nombo animatiso weri mupanzene ipapo. aiwa pamba pangu So weri acho ripamba penyu. pawangachinamatira pachona paiuya kuni mwana pazondipatu So weri acho riri papi. pamba pemunhu aipanga Riri pamba penyu. Saka pane sowe imimi dzimba dzenyu dziri kudii kutuke sowe. Aya padhuze padhuze. Tikuti isusu. pamakanzi tasa kumapazuva manje pamwe ndokune imba yavo manje Kumapazuva kwacho kuri kwenyu. kurira ukandwa dombo Pamwe arukana kumaviri napamwe ndekwenyu. akanyara mukombo ndingata panenge benzini Ayo, so weri akatora sei mwana. Tikuzewo. so uende pamba pavo zvakamira sei pamba pangu inini pakrawo pandaibatsira mwana ava amai vanogara uku muzukuru wacho anogara uku baba vemwana ndiko kwainongedza mwana uyu ndini ndaimubatsire kwete kumba kwagogo akuti kumba kwangu Ko umwe jeni uri ari kuti akaikoze. uyu mwana muzukuru wangu ndakati ndindakanzwa mwana achitaura Muri jeni ofu. uyu ndisazidza Saka jeni wacho chaini ndiani akataura. ava uyu Chiri ndini. mwana uyu paakatanga Ayo, kutaura tikuti jeni kwakanzi jeni. Iwe uri jeni wakazvinzwa. ava vari kuti matombo madirection edombo Jeni uyu asina kuzvinzwa. Wose wakafunga ndombi. inana kufunga nekuti zvakanzi sazita wangu andochengetesa zvichiri zvangu anogara kuchivhu inini ndini sazita wacho saka ndataiwa Ndaitaura nani? nemwana Achitaura akabudirwa. kuti nini ndini jeni sazita wangu inini andochengetesa zvinhu zvangu anogara kupi anogara kuchivhu Unogara kuchivhu? ndogara kunoku saka inini panakasvika Iwe ndikadai unotengeswa chini. hanzi inini ndini ndakandotakura Iwe zvichiri unotengeswa chini. hanzi zvishiri Iwe unotengeswa chini. Hapana. Chiri here. hapana Taura kuti hapana inini ndanga ndatoyawo kuti niniwo ndirerutsirwo kuti nini zvinogona kuzoafekta ininiwo mukurarama Kana kwangu zviripo. kana zviripo nekuti niniwo ndimasenyama ndikwanise kuona ndigogwa handina chandinacho handina chandinacho kana mhani plus nyaya iyi mambo amuna chemunacho but vari kubatsira munhu vari kuti hamusina vasiye jeni wacho aiwa vakazotaura mati avaroora ndisikandi kuti hazvikukutongai ava varoora vakadi kuuya kuti bobo sori mfunge mwana anga akaisaka njere akataura musiri ndimi mwana angati mhanya tuya kumba kwangu mhanya tuya kumba kwangu akambombata tabva kubasa tachiriziva ndikuma hafu 12 tida kuti saka mami ndifunga paitosei naye munavhenekwa
kana kupeleka ndipeneke andisa ndikudya ndikuti ndida kuti uloyi wangu upere. Ndida kuti uloyi wangu upere kana ndinawo. Ndikuti ndakanyara komboni yese kana mukabva panapa ndikuti kana. Kune kwakuda kwenyu amai. Avo vari kuti Jeni ari kutogwa nemwana uyu asimi. Ndizvo mashure baba. Avo sikwadi imwe chete. Ndizvo mashure. Avo andingamboyoza kufuka ikuno mara. Sikwadi imwe chete ava. Vese sikwadi yavo imwe chete. Avo ndiyakana ngani kukoeresi. Vanogara ngomboni imwe chete. Isikwadi yavo avese baba. Inoti ndoroi. Ina ndiroyi. Aiwa tikureva iwa. Squad inoti chi. Vanorangana. Kuti chi. Ndinoroya. Kuti anoroya ndiani. Ini. Komboni yese kusekwa kungembele. Kama wedu here. Varora. Komponi yose iri kuti. Varora ava. Mwana wangu. Tete. Mati komponi yose iri kuti. Varora. Varona ndi mwana. Mupindurai. Vari kutaura Komponi yose iri kuti kudini. Mishiri. Kuti. Mishiri ndikurola mwana une zvichi. Varinoseka nawo vanonzi maibola. Iya muna kuti mwana ringochema wani kuti ndinomukura yamwa mwana. Nofamba sei ndifamba zvakadaro so. Nofamba sei. Ora. Saka zvinonetsa. Oda kubatsirwa. Pane zvinonetsa. Kwaite zvinokuru. Ndewakuluta. Mwati 20 yave 22 ya 17. Ya 17 yezvino. Saka mama zviteze tipeza anoko. Mundichenesewo nini ndikanda kufamba ndandina zvishiri. Saka ndasvika kuno kuruza mari yangu tekesa mbudzi dzangu. Ndisvike kuno mundichenesewo. Ndikuti vali pagame ndibreak panike tenisi yangu. Vada kundirwisa pamusaka pemuprofiti. pamusoro yedare. Gogo chichemo chavo chiri pakuti nyaya iyi yakagarwa nekomiti mukomboni matinogara. Yagarwa nekomiti zvikanzi vada kuzama kuyananisa kuti vanhu vawirirane mashoko aya asaramba vachiita sei vachienderera mberi. Vakuru vematinogara vakavatora vese kavagadzika dare. Vavagadzika dare vari pakati pedare mwana yakabva atota sei ndobva atosvikirwa futi vanhu vari padare. Mwana obva atanga kutaura akati inini ndini Jeni, inini ndini Daniel ndiye murume waagogwa. Zvikanzi inini mazana andichamwe doro ndomwa kambuche ende zveshuwa sekuru vangu vanomwa kambuche kako padare kapo. Zvikanzi saka mwana yakabva atorwa ndobva aiswa kupi ndobva aiswa kunze. Vedare ndobva kuti hai nyaya iyi ngaichienda kwaSabhuku. Mukunzwa Sabhuku nyaya yaenda kwaSabhuku. Sabhuku akati nyaya iyi yakuda mambo. Saka chemo chinagogo ndechekutiwo kumukomboni umu pavakagara sekomiti mukomboni munhu wese akutoziva kuti gogo ava vane zvishiri zvikurova mwana. Saka vakutaura kuti ndofamba sei mukomboni umu. Ini ndakanzi ini ndiri muroyi pamberi pedare mwana akatodonawo akatauka kutaura pamberi pedare. Daniel wakumwa kambuchi. Ndo zvakaita kuti vate sei. Saka uyo ari wani ndiye aitaura kuti mazita maviri. Achiti ndi Jeni ndi Daniel. Chingori chidhoma 1. Murume nemukadzi manje. Aiwa ndikurova kuti chidhoma chacho ndo Jeni mazita iwayo. Saka gogo zvakabva zvavabata kati asaka Jeni akurova ndiani? Ndini nekuti Daniel murume wangu. Saka aiwa inini changu inini chiri pakumirira gogo kuti gogo zvese zvichiri zvachiona mwana akataura kuti zvichiri zvinogana sazita. Inini ndiri mwana mudiki wakuru wangu. Saka ndikudawo kuti wo gogo paanochenurwa kurova kuti inini ndaita sei ndachenurwawo. Handisisinawo chino chandichachengeteswa nekuti gogo vanhu vakandirera. Ndo kwandakakurira ndakurira maoko mavo. Saka usakaona wana simba rekuti nhasi ini nega ndichiendawo ndomirawo nagogo kuna mambo. Ndoma yomwana musikano. Avo ndo ambuyawo zvakaita avo kune uyu. Avo ndambuyawo ndo vakaberekawo awa ndizvo. Ndo mai veavo maya saka vekuzukuru wavo. Avawo amai ava. Saka munoona nyaya imba yakaipira. Akataura kuti mazita evanhu munhu anga akasvikira. Akasvikirwa. Saka panoda kuti wasvikirwa. Omwe aizoziva zvekutaura.
Takayodeka pamusoro idaraze kuti chichemo chemunacho motudza ndine chemo chekuti ini ndakasviba ndikuda kuti ndicheruroyewo kuti vanhu vazive kuti handikana nyaya dzekuroya dzekuroya umwe anogona tingosikazvisi uri wekutemekwa kana wekutosikwawo vavangakarangana kuti unomupurira pamba pake kana kunge usingaroyi ingoo munyama inowanika izvo but zvinopatsanurwa sei ndisakatakuda vane ziso remweya vanokwanisa kudii kuona kana muchitenda mazviri because musaite zvinhu zvamusiri kuchitenda mazviri kana muchitenda mazviri kuti zvinokubatsirai unotsvaga vanhu vanokubatsirai vari kutouta izvo nyaya makaona ku kosekuru vari veka muti karaizvenyako sekuru razokutengera kambucha kana mabhenja da zvakatauka nemweya ndimi murume wako majina dambudziko iri makarionawo sei torigadzisa sei nokuti kuti akutinetsaka dari munhu akapuma munhu uroita tomuti kakakanya zvino mweya mwacho atonotoona nezvo atigoni kutonga mweya mweya unotongwa namwati ndi munhu wano sitotonga munhu atigoni kutonga mweya kana paina mweya wangu wabuda mwana hatitooni hatikusiva tine maziso acho zvakudawo vane maziso rei hangu wakataura kuti kwai kuna anonzi ananoni makambucha asina chamutundi hanzi amuchamwadoro mangu makambucha makasiri paita munhu aita mudzimu ndobva wangorova nemunemu notokudikana timiwo imunozvitikira zvinhu zvemuzoseti zvakazvonzi zvanzi izvo hazvisi kubva kwandiri zviri kubva kuna baba vake. Baba vake ndiani ane mabhoko vachirongedzera vakakanda mavo baba vake ndovozvii saka zvadaro izvo handazubva kwamunhu inendozwa nezvyangu ava ndimomutsanamati zvandazubva kwamunhu kuna baba vari vacho vari sakwanzi vakadaniwa saka zvakanzaro kuravati mimi makachenurwa kaimwa kana zvakanzi hazvisi zvekwenyu ndezvekwaababa vemunu saka zvoda kuti makachenurwa zvitogwa nababa ava ndo zvitogwa nemavaprofita zviri kubatana aita ndandikuona manyaya uroyi amuna kunangwa uroyi uyo mabrengi akazi imimi makangoita mazita akafanana nemazita aitaura baba manzo achitaura kuti zvataugwa nomuprofita ndo zvataugwa nababa futi kuti vakazoti zvikubva kuna baba vake mwana uyo muprofita atotaura kuti takazodana baba vake tichibvunza mazita iwaivese akawanikwa aripo kumhuri yana yemwana uyu oti mimi kana mune pfungwa yekuti zvinhu zvekutaurwa zvinogona kunge zvichiitika zvinhu zvisingaitiki kutibatsira kusaziva todii ityirawo kuti yatova imwe nyaya bhozi nyaya iri muno mambo ekuradza yakatosiyana namai avo baba vari kupfuura mashoko mamwe chitataurwa nomuprofita mazita aitaurwa nemwana mazita emudzinza rekwake kwetekuwitineswa nababa vake kuti ichokwadi baba vacho vadaniwa vakahwitinisa vakati aiwa ichocho ichokwadi tochiziva handiri matona
nezita racho raishedzo ndanzi anzi akafa ari mwana ari mutuku mumbo. Mudzimu una basa mudzimu unongobuda pambamba. Mwana kutoka na baba zvakatosiyana zvekutaurwa namai. Uyu mwana uyu zvikuitika pari. Aiwa ndini. Moto akafa. Vanoona vakadikuya kwandiri kuti hamusirimi kutanga. Pane panaida kuvabvunza mama. Jeni ari kunzi akafa. Ari mwana mudiki. Nababa weuyu chine tete uyo akapuwa zita ratete vakafa. Ndio kubuda Ndio kubuda pamwana. Atadzia baba ndio kubuda manje. Ivi munhu wakakupa zvidhoma kauyu unogona kutoa ndofanira kunzwa kuti ko kambucha ari kupinda here pazita ratete vabushu pamusoro yamama nhau iripo ndekuti mwana uyu paakakambaira achienda kuna baba zviri akataura zita renyu baba manga muripo vanga wasikwa vanga vari kuno kuti asi ane mashoko akataura here zvibvunzwa neprofita kwamuri pamusoro pakakambaira mwana nyayakazoitika ndekuti vanhu vakanzi ndavasiye kana vachiti ndo vari kuda ndo vari kupumwa asi chikazoitika ndekuti vana vavo ndo vakazopindira vakurova mweya wangu uri pamwana ndo zvakazoitika padare rachona ndo mapiro arakatambudza uyu ngavakure nhema tingakutora chokwadi ndakuudza kuti ipeople imwe chete kuru yawe imwe chete ngavakure chokwadi rikatidze muprofita takape murume iyeye uyu ngabada kundiroweni tandidzvanyirire uyu akarova ire akabushika ana kurova asi iye ndiye aitorova vanhu nemudzimu wakasvika unorova ye mudzimu pamusoro baba mwana kwakakambaira achienda pana baba mwana hapana chaakatabura padare pakanzi hapakwanise kuti mudzimu utaure pachitongwa imwe nyaya mwana bvaturwa kugaiswa varipo vakatonga nyaya yacho amupa munhu arapo But gogo havasi pane madhauti. Ane madhauti zvesho. Vari kuti ndavakatinanga ida kundirovaida kundiroverei. Uyu ava varipo vatonga nyaya yacho vana vavo vese vangasipa abanokwanidwa kaita kundirova mai vanga aripo ndatsvaga iwewe ndatsvaga muprofiti kuti azobvisa zvishiri kuma kwangu avakava pamwe murume wavo amene kubva haatoenda kubvisa kusango vaida kundireverei asina kundinanga zvandanga ndichifunga ini ava vanhu zvatingaite mambo ndezvekuti mashoko ari muno mudare amai mashoko ari muno mudare haana pari kupoindai kuti muri muroi mashoko ari muno mudare achitsikirwa nemurume wenyu achitsikirwa nemaprofita haana paari kutaurwa nemuri muroi imi pache zvenyu asi imi pache zvenyu kana muri kokuti muda kucheneswa pakafamba mashoko akashata kumusha muchifunga kuti togona kupai munhu anogona kuzochenesa isu togona kuzozvita yaimo nyaya asi panyaya iyi yamagariro apa yekuti muri kupumwa uroi mwana uyu ari kutonzi zvikuitika pari unogona kuti mudzimu uri kubuda pari ende kana mwauchinzi munhu asi kuenda kuchikoro nekuda kuti zvikuitika pari nomala azvizvidhoma pane paine mudzimu uri pamunhu iyeye ndo unowanzonetsa saka uyu unogona kuitori mudzimu chaiwo chaiwo une uchitonetsa mwana unoda kutoti kutoitirwa chikaranga nevanhu kwake unyatsotobuda ushande unotoda futi mudzimu yakabuda kare yakabuda kare unobuda une inodhendereka vanogona kutanga akupinga ndezei saka unongotoda kutsikamisa nevamwe vanotana konhai gogo sei muchisimbirira kuti munoda kunzi mune uroi nevanhu ivo vasina kunge vachitaura izvozvo kwamuri vakazotanga tabvunziwa vakatiziva irambira mwana uyu saka namba 2 pakazotaura kuti mudzimu wekupi wekumba kwake saka ipo ndakatanga kunongedzera unoda kuti gogo vacho
Inenewo mambo wako handichazive zvaakuda gogo vataura nekuti ini nopanga ndakamira kuti ndinzwewo inini ndapanga. Dare riri kutaura kuti hapana. Nyaya yavo yavakauya vakutopomerwa sekuru vatsinira kuti naitaura asi munhu akatofa. Jeni akafa ari mwana mudiki. Ndiye ari kubuda apa mwana. Asi kana mune dzimwewo nyaya dzenyu idza munofunga kuti aiwa hapana imwe. mune zvimwe zvamuri kuita inenge yakutitwa yayoka. Aiwa. Kana vachida kuona kuti vanoroya kana kuti havaroyi, iwe sazita wavo iwe. Nokuti kana vachiroya uchasara navo ndiwe. Iwe tibatana navo gogo ndevakwa. Handiti mombopinda mumativi mana. Handiti kanyaya yomba weitsvaga kuti gogo rushambo wakunge uchinongedzwa zvinhu zvakadai. Saka tinoda kuti ugare makachena musinganetseke nezvinhu zvakadai. Yedhi timbofamba. Handiti pachenyu kana nasekuru. Handiti mungopinda mumota kufamba kusiku nzvimbo kwamunozika mungogara mangotena munongokuseni moenda pa1 moti 2 moti 3 mudzoka mani mutauri nyaya yenyu kana masvika pa mungotauya kubatsirwa chete tangoya utaona ari pano kuna batsirwa kusvika mogara vanhu vakudza kana vachiona kana ndiro dzenyu yakavhurika nobamba imimi mune munyama munotogezwa muri ngokumwanja musina kana muri kana munazo munonzi pamwe munobva mangodzokerera ipapo zvinoda kuti ionekwe zveiva sei wanzi haupo kana kuti uripo uroyo unozika ausi mutombo mudari medu iye arrangement imba kwenyu sabhuku wava ri kuviwa ne kana muchitenda kwazviri ozoenda nezvitendero munotenda here kuti kune vanga munotenda here kuti kune vave nemaprofita munobvuma here kana muchibvuma kana uchiroya usingachadi unoita sei unoenda kune vapi kana uchibvuma unoya usingaroi sabhuku wenyu ari kupi havakundikana vari kubasa imi ndima vamiririra handi manzwa nyaya iyi saka zvatati tichifunga ndezvekuti pamunoenda kumusha uko pamunoita musangano handitika chindaya munoclarifya nauya vajena nava because mumusha mundo muri kunzi ndo maita dambudziko rekuti vanhu varifunga kuti jena aita uko ndijeni uyu saka kwakuchitaura kuti no mwana uya ndizvekumusha kwake zvaita asi mazita ndo adi saka ukangoti ndichifamba muroad ndikangowanda pangunzi ndigoti chedhaikira zvinhu izvi nini ndototi vanhu ava ndini ndarehwa aiwa mazita akawanda saka iri zita riri kutaurwa izita riri mumusha memwana uyu ende kwanza ari makatofa vari mudiki saka mudzimu unogona kunge uchidawo kutotiwo pamudiki yeyu ugari ipapo baba vacho vakabvuma nyaya dzacho idzodzo zvikaitwa zvakanaka saka munozoendawo munogara dare ziri ramakambogara riya munoudza zabhuku